Nungamiro yekuti pakwarare upenyu topatinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori topa kumatendo kuva yarashumba vatidzidzisa nekuti pogwara iri. Amuri Zimbabwe aiwa taombera kusangana kwatiri kuita nhasi rari mwezuva rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Makadii chikandamina? Ayo tinofanira kushumba makadii. Vazhinji vangatovhunduka kakuona mabhinya ndakapfeka ka jezi rechele chele. Aiwa. Vanogona kubhora zvinototyisa. Amuri yeZimbabwe nhasi uno tauya asi kwete nemufaro. Tauya takakotamisa uso hwedu tichikumbira rubatsiro kwamuri. Ndofunga munotondera nhau yatakakupai yekuMount Darwin. Mwana akazvarwa aine mazamu. Mwana iyeye kutaura kuno ari paParirenyatwa Hospital. Arikuda kuitwa operation. Hameno zvekutaurwa nezvespinal cord yake. Uyezve pane mishonga iri kudikanwa. Mhuri yacho haina kana chainacho. Vari kuda rubatsiro. Mari iri kudikanwa $300 chete. Isusuwo takatoomerwa asi tichatsvagawo nepatinogona kuti tinge tichitambanudzawo ruoko kana paine anenge achida kubatsira. Aiwa, ndo nhau yatinayo. Nhamba dzavo ndidzo dzamuri kuona pachivhitivhiti idzo. Nhamba dziri pamusoro ndo dzedu dzeDrumas Media. Kana paine ada kubatsira tibatei kana kuvabata ivo direct. Mwana ari kuda rubatsiro. Kudzanai Muchemwa vachere. Salibonani muli yeZimbabwe. Ayike namhla sibuye ngokuzithoba sisifaka ngaphansi sisicela usizo elomntwana othiwa yena nguKhudzanayi Muchemwa. Umntwana lo wazalwa elamabele. Njengoba ke namhla imuli yakhe isibambe yasitshela yona ukuthi hayi umntwana seadmitiwe eParirenyatwa badinga bona usizo olwemali ukuthi ayenzwe ioperation. Imali abayifunayo yimali ekwana yona okuba $300. Chatingade kukuzivisai ndechekuti Parirenyatwa Hospital chaida kuita operation asi havana mishonga. Vabereki vanzi zvakare vanotsvaga mishonga. Saka mishonga yavanzi vatsvage ndo iri kudiwa mari iyoyo. Regai pari zvino timbokupai vhidhiyo iroro ratakaburitsa. Nungamiro yekuti pakwarare upenyu topatinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori topa kumatendo kuva yarashumba vatidzidzisa nekuti pogwara iri. Mwana Kudzanayi Muchemwa anoda rubatsiro. Ngatibatsirei Kudzanayi Muchemwa. Ini ndinonzi Kudzanayi. Ndina hanzvadzi yangu ane mwana wake akasungunuka chirema. Mwana uyu akasungunutsirwa kuSandau Beds. Saka mwana uyu akasungunutswa achinzi aendese kuParirenyatwa. Kuitira kune vasina kuroona. Kune vanoda kuona nyaya iyoyi yakanzi chizvera chikandamina. Yakanzi mwana akazvarwa aine mazamu. Mukaenda paDrumas Media munoona yakanzi mwana akazvarwa aine mazamu kuMount Darwin. Naizvozvo regai tikupei vhidhiyo rinotevera. Wangu mariona vhidhiyo ndiye mwana wacho atiri kukumbirira rubatsiro. Ndakumbira
tichikumbirisa zvikuru. Ndinotondera tichikupai nhau ye-the four-legged family yekunyanga, iya yemhuri inofamba nemaoko, yakufamba nemaoko. Achingoti mwana akasvika grade 7 akutanga kufamba nemaoko, achafambi nemakumbo. Takaiburitsa. Aiwa, ndoda kutenda kune vakabatsira zvikuru sei kuna vakira zivhu vakabatsira kuvavakira dzimba dzekugara. Tisati takwanisa kunge tichienda ikoko kunoona kuti dzakavakwa sei. Uyezve vemamutare ndichanzwa zvakare kuti isvondo ipi yakaenda zvakare kunobatsira kupedzesa kuvaka. Ndofunga ndovakazopa mabhiridha acho here, hanyasoziva ipapo zvakamira sei, asi material yange yatumirwa navakira zivhu kuti mhuri iyoyi inge ichibatsirwa. Iye tichitaura nezvavakira zivhu, takamboburitsa nhau mashure uko ndiri kuZBC yevana matwins. Vana ava vari nherera vakapasa O level yavo, vakapasa A level, vachiti zvino vakuda kuenda kuuniversity, but vacho vakavachengeta vanga vachita mari yekuuniversity handina. Vakira zivhu vakazoendera mberi nekuvabatsira. Aiwa, tinoda kupa kutenda. Ende vakira zivhu izvozvi zvika kutokanganisa kunge ndichitaura zita ravo, vanga vasingade kunge vachitaurwa. Ndo mabatsirirowo zvakare akanaka iyo kuti titi zvakazodai kana kunge tinoda kutsvaga kupa vanhu mbiri, asi chinenge chakanaka. Aiwa, tinenge tichidawo kupa kutenda. Hayi-ke njengoba-ke libonile ividiyo, hayi-ke liyabona nje ukuthi kuyadanisa njani umntwana usebuhlungwini, uyezwa ubuhlungu. Njengoba-ke sake salinika umsakazo wabafana abantwana ababehamba besithi bengafika ku-grade 7 seqala ukuhamba ngezandla lenyawo. Sifuna ukubonga uMr Killer Zivhu, yena-ke wabanceda, wabayakhela izindlu. Labanye abasemtare abancedisa khonapho, asakwazi ukuthi yiba babhadala abayakhi kumbe kuyini, kodwa sithanda ukubonga nje bonke abantu abakwanisa nje ukusinceda. Lakho-ke siyacela uncedo, siyacela usizi. Njengoba-ke sitshela ukuthi bathe bafuna yona i-300 US, kodwa inamba zabo yizo lezo eziphansi, ukuthi liyakwanisa ukubathinta nina libatshela ukuthi siyakwanisa okungaka. Thina njenge-Drumas Media sisadinga lathi esilakho sibancedise. Naizvozvo mhuri yeZimbabwe, aiwa, tiri kukumbira nhasi ndini mangwana ndiwe. Tinoziva kuti $300 inogona kunge iri mari hombe kuvazhinji, asi nhamba dzeikokeshi ndidzodzo. Kana uine kana $10, aiwa, vakandire hanzi agamina afamba hazvienzani nhatigere yawawana iyoyo, ringave dola chairo. Ekokeshi nhamba dzavo ndidzodzo. Vabatsirei. Mwana ari muchipatara, mwana ari kuda kurapwa. Ngatibatsirei. Kudzanai muchemwa ari kuda rubatsiro. Aiwa, taisa zvanza zvedu kamhuri yeZimbabwe kukumbira. Kungoti ndaona kuti kamera haingazokwanise kutiona kana taita zvokupfugama. Aiwa, tauchira. Batsiraiwo vanotambura. Ngatibatsirai. Kudzanai muchemwa kune vese vanenge vachikwanisa. Ndo nhau yatanga tiinayo kamhuri yeZimbabwe. Ivimbo yangu kuti tichawanikwa tichitambanudza maoko. Vari kuSouth Africa titumirewo kamari, vari kuUK toziva kuti munesu. Nhamba dzavo ndidzodze EcoCash. Vabatei. Kana matadza kuvabata, tibatei veDrumas Media tokusanganisai nawo, asi ndidzo nhamba dzavo. Naizvozvo ndinovimba mwana uyu achawana rubatsiro. Aiwa, taisa zvanza. Hayi-ke njengoba-ke libonile ukuthi umntwana uyagula sibili, kube sesicela thina ukuthi limncede. Njengoba thina iDrumas Media siyalicela, siyazithoba ukuthi lina limncede umntwana. Abase-UK siyacela, abase-South Africa siyacela. Siyakwazi ukuthi lina liyasisekela, njengoba-ke liza sincedisa ukuthi sincede umntwana lo uKhudzanayi Muchemwa athole usizi kumbe athole lokho akufunayo ukuze abe right. Goodbye my friends. Goodbye my friends.
wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga. Oh,